Tadzoka zvekare sekuru Sly Media TV kuti tizonzwa kuti pamakore maviri apfuura aya kubva patakapedzisira kutaura tichiziva kuti mutumbi uchiri kukwekwe kumochari. Munyaradzi mwana akaberekwa nemwana wangu. Aberekwa kudero Munyaradzi haana kuyamwa zamura mai. Mwana akangoti achiberekwa mai vachibva vatoparara. Saka takachengeta Munyaradzi amboita mazuva ake kuti akwanise 9 months ari muchipatara. Akaberekwa nemwedzi isina kukwana. Saka akamboti chengetwei muchipatara. Chana chave chimunhu but chaikwana muruoko. Taiti ndaenda kunomuona inini. Ndaitombomubvisa muglazi ndichiisa paruoko. Ndichitoti munhu uyu achararama here uyu. Akakwana paruoko ndichiti kuda. Asi Mwari wakakunda. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe.